Major rhythm. Vanwe mashingo uyai tiimbe nerudzi rwedu. Oh, vanwe mashingo. Yeah, vanwe mashingo. Oh nine. I. Even though I. Yo, tell me this is vanwe mashingo kani. Imba ikani nerudzi rwedu. Pamnoimba muri kuhararoko. Otanga kungoti dyana kudyana. Panotirwa dene mchitigwa. Panoti mwana dene mchitisvana. Sezvatinotaura kumasvingo. Semtauro wedu wekumasvingo. Nekumidhilenzi gweru. Kusvana zvavatete uyo. Isu toti isho. Aka imi moti icho. Uyo imi moti ugo. Vanhu vemasvingo kani. Uyai tiimbe nerudzi rwedu. Sezvaingoita matavire. Morangarira chero tazvida. Vanhu vemasvingo kani. Nemiwo vekwedu. Uyai tidade nerudzi rwedu. Tisanyara kuti dla. Vana kwekweru kwanga kuchibva gwanda kwakumira kwatemba. Gwendo gwako kwazogugwa nekugwe. Kwanga gwanda kunovona gwana gwako kwangwa gwabhara gwada magwada. Gwendo gwako kwagugwa negugwe. Ndokutaura kwekwedu. Ndozvatinoita kwedu. Imbai muchidaro. Bidzo nonyemba iwe. Handinyepi ndorevesa ndokutaura kwedu iwe. Ndorevesa zvokwadi. Shuwa zvokwadi ndorevesa iwe. Ndorangarira ndaendesa wakuchivhu. Ndiri mufana ndiri kuchivhu. Ndaona ingwa ichidasepa. Ndadanidzira ingwa yodasepa. Vanhu vese kumburuka kuseka. Hanzi wati ingwa yodasepa. Unoti ngwa. Unoti ngwa. Hauzive here kuti unoti mga. Atidereso. Varafidzo mendizorana chekumasvingo chacho. Chero kuyukira ndozviziya kuti tiri kumasvingo isu. Iwe vanhu vemasvingo kani. Imbai nerudzi rwenyu. Rudzi rwenyu gune shuga. Rudzi rwenyu gunotapira. Vanhu vemasvingo kani. Uyai tiimbe rudzi rwedu. Rudzi rwedu rwakadigwa shuga. Rudzi rwedu gune chikiri. Gunotapira, gune chekiri. Gunonakidza, gunotapira rudzi rwedu. Zvokwadi ndorevesa rudzi rwedu gunotapira uko. Ndakandanda kunovona gwana gwangu gwanga kwagwara gwadla magwadla. Fidzwa una zheve une zhowezha iwe. Handilion for makorpena sajani. Major rhythm.